Makatengesa mombe ngani? Ndakatengesa 12. Baba 28. Ndakatengesa 12. Ndaona munhu achiuya uko ndofukidza ngoro mombe iyaya nejuvheti ndogara pamusoro payo so ndongogara so pamusoro pemusoro wayo inge yakavata kuti isasimudze musoro. Munhu akadarika ndoivhura ndokuza ndiye ndakavhura chete musoro wayo but uku kwese inenge yakavhagwa nejuvheti. Amane shamwari dzedu titambireiwo motiregerera pane zvizhinji kwazvo zvingatikonzera dzokera kuye kwatakabva tidzake mabasa nedzidzo yatakadzidza muche tose yakambani ingatitora isu dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa Yakajanuka tadzidza mabasa emakwenezi namabasa musakubananidzwa newotokotadziranuka tadzidza ekwenezi namabasa musakubananidzwa newotokotadziranuka. Ndofunga nyaya dzekubiwa kwemombe vazhinji pachirungu vanoiziva ichinzi stock theft. Aiwa nasuno regai timbonotsvaga hama dzedu dzinenge dzine mhosva dzakaita seidzodzo timbononzwisisa kuti pakubiwa kwemombe idzi chii chinenge chaitika. Vanenge vatengesa dzisina mapepa here? Vanenge vadziba here? Chii chaizvo chinenge chaitika kuti vazosvika pakutongerwa mutongo wakaoma kudaro. Nhasi tiri kupi? Nhasi tafamba kusvika kumusha mukuru. Ndofunga vazhinji vanobva vaziva kuti kana tiri kuMidlands tikataura zvemusha mukuru tiri kutaura zveHwaHwa medium prison kunova jeri guru kuMidlands ikoko. Saka tati aiwa regai timbononzwa nyaya yamukoma Mthulisi Ncube kuti nyaya yestock theft yakaparika gore ripi uye ndezvipi zvavadzidza vari mukati mejeri. Regai nditaure namukoma Mthulisi Ncube ndinyatsonzwisisa kubva kwavari pasina kuzoti nditi ndofunga vaida kuti asi tinyatsonzwa kubva kwavari mbone. Mukoma Mthulisi makadi? Chiripo makadima. Nani makachena? Hai kucheneswa nevatungamiriri vedu ava vanotichengeta uye nehama vabereki ndivo vanotichengeta naivo vachitichenesawo. Kuti matona ndakagara pano mukateke ndinopfeka zvakachena ndomagarira munoita here? Ndio magariro atinoita. Nhumbi idzi dzikasvipa tinopiwa sipo kuti tiwache tigare takachena. Aiwa tinotenda mukoma. Makore enyu akura sei? Ndine 37 years. Tinotenda Mwari mukoma. Kumushande kupi? Kumusha kulewa Gweru. Asi ndakasungwa ndakugara kuRuby farm. Gweru koko? Kukadarika Gweru but ndikoko kulewa Gweru ikoko. Aiwa tinotenda mukoma. Saka makasiya mani mhuri ere kunze? Ndandane mhuri asi nenyaya iyo yemabasa akaipa nekufara uchingodarikidza pakufara ndo zvakaita kuti iko zvino kuti nditi mhuri yangu ichiriko kana kuti chiri kuitika handizivi. Asi ndine shuwiro yekuiwana iripo. Inenge yakura sei mhuri? Iko zvino ndandine mudzimai 1 nemukadzi 1 nemwana 1. Tinotenda mukoma. Nasuno tasangana pano paHwaHwa medium prison. Zvakamira sei? Mhosva yakapinza mukoma wangu mukati meusungwa imhosva iyi? Imhosva yestock theft, kuba mombe. Makaba here kana makapomedzerwa? Ndinonzwa imimi. Handina kupomedzerwa. Imhosva yekumba. Yekumba? Ndakabadza baba vangu chaiko ndindaigara nadzo. Saka ini ndanisingazokuoni kuti ndiri kuzvibira futi ndiri kubira mubereki wangu. Ndo yandakapindikira muno. Hadei musi wazoonekwa kunzi chokwadi mombe dzashota idzi ndimukoma Mthulisi chete bosi ndo wari kugara nadzo. Zvakafamba sei? Mombe dzadza 12. Dzimwe idzi ndaita zokuuraya dzichitengeswa iri nyama.
asi ndakazotengesa ikaenda iri menyu ndo yakazoonekwa kuti pakatengeswa mombe dzisina mapepa mukati, ndo yakandisungisa. Handei ndoda wanyazodzoka nemi kumashure kuti titange kuti mukoma Mutulisi ndo vaugara nemombe zvakafamba sei? Baba vakawana plot ndobva vati tawirirana kuti ndinogara ndichichengeta mombe dzavo ndine mudzimai wangu. Saka nekuona kuchiva nyika mafaro kuita zvinhu zvakawanda kozi kumafaro kune chihure ipapo mukati nedoro zvinodhaka, ndo zvakaita kuti inini nditange kunyepa, ndichinyepera mubereko wangu ndichiti mombe yafa isina kufa, mombe yarimwa nenyoka isina kurumwa nenyoka, mombe yarohwa neblack leg isina kurohwa neblack leg. Ndichitengesa mombe, inini ndichitengesa. Saka pakutengesa ipapo ndaiwana mari, ndikawana mari 250 300 pamombe 1. Ndakukwanisa kuti neniwo ndisiye mhuri ichingofarawo pamba, neniwo ndichinofara kwandendiri. Masirwa mombe ngana baba? Pandakatanga kusiyigwa dzadziri 28 ndo pandakatanga neniwo kutengesa ndichinyepa kubva 2019 svika ndazosungwa 2021. Saka ndisati ndasungwa anga asingazvioni izvozvo, uye vavakidzani vangu vanga vasingazivi kuti mombe zvinhu zvese zviri kufamba sei pamba, mushande wangu here kana kuti mushande wababa, nekuti vaivona inini baba vari kuSouth. Makatengesa mombe ngani? Ndakatengesa 12. Kubva 28? Ndakatengesa 12. Hande pamombe yekutanga zvakafamba sei? Chakati hangu ndodaenda kumafaro asi arya ndibate chibhuramani chababa ichi. Pfungwa idzo dzakauya sei mupfungwa dze? Pfungwa idzi chitanga papabva hangu kurepa kuti inini baba vangu ndakanonoka kuziva baba. Saka ndavazivawo 2010. Makatokura sei baba? Ndane 22 years. Ndanishandira 22 years. Saka kuvaziva kwangu takagamuchirana zvakanaka. Asi pakugara uri munhu inenge uchiteerera vamwe vanenge vachitaura kuti baba kwavasi kuchengeta zvakanaka chichi, newo uchingoongorora. Ndobva ndatarisa kumashure kuti chii chiri kuitika. Ndikangobatiwa nekakurwadziwa kuti ndichitarisa vamwe vana. Saka zvinhu zvose izvo zvangoungana ndichingoita senge inini ndakungoda kuzviitira zvinhu, ndikuzvifadza neniwo ndikwanise kuzviitira zvinhu zvangu neniwo ndichene sevamwe. Inini ndichikanganisa hongu izvozvo ndaiita zvekuchena zoga. Ndofunga naivo vakandiregererawo kuti hongu wangu uchizama kuzvipfekedza nekuti. Asi ndakawanza mafaro chihure because iko zvino mwana vana ndine 7 ma different mothers. Manje mabva undidzo ndine. Iye ndo wadati ndiye wandanichigara naye. Ndiye wandiruziva ndiye wandigara naye. Ndiye wandoziva because ndakamusiya kumusha kwako. Hande pa 7 apa. Mari yakupinda manje mukambani. Wani mambonyeba kapa yekutanga imati mdara so. Hande manje mari yakupinda mukambani maonoti mdara wakatodhibha. 7 ava vakazoitika sei? Vana. Mane mari kapa? Ipapo pamafaro. One by one. Ndaiti ndikaenda chinofara kudzoka kumusha kwa Chinedza kozi mota dzacho transport yayi ini ndikaenda kuGweru. Kuti ndidzokere kuGweru ndaifanira kubata nguva 3 o'clock kana kuti 1 o'clock bhazi rekwedu. Saka ndainonoka kuribata ndobva ndarara muGweru. Ndoita senge ndadzokera kumba ndisina. Ndovatako ndozomuka ndichienda. Chero ndikaenda mangwana kozi
zvinhu zvakandizondishamisa. Ndine vana 2 ndakangovata nemunhu, vanhu ivavo ndakangovata navo ka1 musiwo zvabva vagara vakatevera vakati mimba ndeyako. Vaizokubatirai madzoka futi kana? Hai, pafoni kungotaura. Saka inini kuti ndioti mimba haisi ipapo zvaindirambira. Because ndaizodzoka futi ndozibvunza makuriro angu kuti ndakakura ndisingazivi baba. Neniwo mwana wangu ozokura asingazivi chii. But kuzvidzora manje ndandisingakwanisi kuzvidzora. Handizivi. Asi iko zvino ndakuziva kuti mhaka yei yaita kuti ndisazvidzora. Because pandakapinda muno ndakasangana neRiap, ndikasangana neChaplain, ndikasangana nevatungamiri vose vari pana. Saka ndivo vakandidzidzisa kuti kuzvidzora unozvidzora neshoko riri kubva kuna Mwari, Bhaibheri. Uye unozvidzora nekutarisa vakuru vanoita zvakanaka pamberi pako. Unozvidzora nekutevera shamwari dzakanaka. Saka ndo vakandidzidzisa izvozvo kuti iko zvino ndakutoziva kuti kuzvidzora ndofanirwa kuva munhu anonamata nguva dzose, uye munhu anoverenga Bhaibheri, uye munhu anotarisa shamwari dzekutamba nadzo. Nekuti pamafaro ipapo ndaisangana futi nevamwe futi ndongomwanavo, uye vachindiudza zvimwe nzira dzimwe dzavanoshandisa nadzo kuba mombe dzavo, naivo vachiba mombe. Mamagara mine dzenyu pazazobatana manje? Dzagobatanawo. Vaichichimafesa? Ivo vaingondiudzawo kuti kana uchikwanisa kunotina uye nadzo kwatiri unoita izvozvo. But inini handina kuzokwanisa kuenda ikoko kunotina. Kuti ndibude ndinotina kumwe hako zvakandiremera, ndosaka ndakazoba mombe zvikasvika 12 ndichipa kumba. Tinozoti vanhu vanowanzoita mabasa ekuba mombe vatinosangana nawo kunoko vanoti ini ndaidzipfekedza maplastiki, kana kuti ndaidzipfekedza bhutsu kuti jombo kuti dzisazoteronzi ndafamba neapa. Imimi manje makomana vaikudzai matactics apa, because ukangonzi unotina mombe zviri izi kaizvi unobatwa ka. Imimi hauzonzi chii, ende imimi futi imimi dzenyu idzi maidzifambisa sei? Pakutina apa mastrategy akawanda vaitaura kuti unotina sei kuti dzisakutize. Ukakwanisa kuibata muhwe oisungirira chero danda rinongorema maybe 1 kg 2 kg zvichienda mberi, payorembedza aichatizi wakuitina muhwe usina kuuya. Adeni pamwe taingosungirira tambo yoreba yobuda mudanga, maybe tambo ichidhonza tambo inobva panapa sekutenga. Saka ikabuda ichimhanya zvekuti iri kuziva kuti ndabudisiwa nemunhu apa, inini ndongosara ndichitevera tambo. Iyo inozoona kuti munhu uya handichamuoni kana yapinda yofamba pichana, yakutanga kufamba pichana, inini ndichingotevera tambo yangu. Iyo inenge ichida kuvurayiwa, ozi ikapinda mumiti iyoyo patime idzodzo, maybe kuve kuri usiku kana kuti ari makuseni pasina vanhu, ikapinda mumiti wangoisungirira ikoko mumiti netambo iyoyo, unenge uri padhuze netambo, wangobata tambo wakusunga, yakutovurayiwa. Ikavurayiwa kwakupisiwa zvikumba, kana pane miti yakaoma inounganidzwa yopisiwa zvikumba zvese nemakumba acho. Kana usingade kuti aendi, kana vasingamadi, makumba anopisiwa nezvemukati zvopisiwa, kana vasingade kuti vasingazvidi. Even netsvina iyaya inobviswa mukati inongopisiwa kuti vanhu vasaone kuti kwavurayiwa mumba. Ndozvaiitika. Saka matactics ese makatomaaply? Hai, inini handina kuzomazama zvakanyanya because ndakaomaita ipapo ndikaubakhwa. Zvakanyanya asi kashoma makambozama? Ndakambozama ndikabhakhwa, ndosaka ndiri panapa. Handei pamombe yazokubatisai zvakafamba sei? Mombe iyi takangoenda mumashopu sanhasi kunomwa doro. Ndasvika kuya ini ndandine 10 years, mari yangu ikakasira kupera because ndakatenga gold brand $7, ndikasara ne$3 ndikatenga madilution angu.
tichiri kumwa doro ndopandakaona mumwe mudhara babaroni, ndopandakataura navo kuti ini ndaperekwa nemari asi ndakava kwai muri kutsvaka mombe yekutenga. Akati ari kutsvaka mombe yekutenga. Ndikati muchauya kuzoiona. Akati alright tichauya. Zveshuwa ndakagara 2 days ndobva vanouya. Vauya masikati vakawana mombe dzisipo, ndikavaratidza iri mufoni kuti mombe yakadai. Zveshuwa vakati hai iri right. Tikachajana 300 vakachema, ndikavabvisira 20 US vakandipa 280. Ndobva vadzokera pa 280 ndakatora $80 ndikapa mukadzi kozi anga asingazivi kuti mari iri kubva kupi kumombe kana kuti kozi zvemombe anga asingazivi kuti ndiri kuita zvemombe. Ndadaro ndasara ine 200. Ndobva ndaenda kumashopu ndikanotenga doro rangu padhuze kune mashopu anzi ku26. Ndobva ndakaenda ndikandotenga masupu angu, kesi yemasupu, ndikadzoka kumba. Ndadzoka kumba ndobva ndandotsvaka madhongi. Mukomana wemombe ndamutuma kuti enda unotsvaka mombe. Ini ndichinotsvaka madhongi, iye achinotsvaka mombe. Zveshuwa akanouya nadzo mombe neniwo madhongi ndatova nawo. Asi akauya nemombe dzakashota. Inini ndikati zveshuwa zvinhu zvabva zvaitika nenzira yakanaka. Mudzimai wangu angani pamuviri. Iye achirongedza kuti aende kunorindira kuna mai vangu vanogara kuAscot, kuti auye kuzorindira mwedzi yake yanga yakutokwana. Neniwo ndichigadzirira zvangu zvandiri kuita. Saka paakapedza kurongedza ndichimusenga nengoro ndichinomuperekedza ndichinomusiya kutara ndichidzoka. Zuva rikavira. Mukomana akauya nemombe dziya dzikakwana. Mangwana makuseni achimuka ndichiti ngaasunge ngavi aendese tatinezi DXL leti rengoro ariendese kwaKhoza kuti vanotigadzirira. Paakabuda iye achienda, inini ndichisara ndichisunga madhongi. Ndichipedza kusunga madhongi ndobva ndati kuvana vangu, ndaigara nevana vangu 4, mukomana nevasikana 3. Ndobva ndavatuma kuti endai panext door kwaMoyani unotora bhara wheelbarrow. Ndobva vanotora bhara. Kungobuda kwavakaita, ini ndakasara ndikatora ngoro ndikanoisa pamukova wedanga. Ndikadai yakamira tezibhomu rakatarira mudenga. Ndobva ndanosunga, ndapinda ndikasunga mombe yangu tokazi rakadai. Ndakarisunga gumbo rekumberi nerekumashure. Apa ndakabata pichana kuti tisakwanise kumhanya. Payakasvika kungoro ikasvika ikamira, ndikaimisa yakatarira yakatevedza ngoro muchivharo chakavhagwa chebhodhi yengoro. Ndopandakaisundira ikawira mukati mengoro. Ndikabva ndasunga dzimwe ngavi nejoguru riya rekutonzesa gejo neketani yacho. Ndobva ndadzidhirisha dzikaswedera padhuze nengoro iya. Ndobva ndatora ketani iya ndikanohaka patezibhomu musoro. Ndikatora rimwe danda rekuvharira mombe. Ndobva ndariisa pamavhiri apa kuti mavhiri asafambe. Ndobva ndakuza mombe. Pandakakuza mombe dzichidhonza dhezibhomu inenge ichidzika, inini ndichikweva mombe yaya yawira pachivharo mukati mengoro kuti ikanyatsogara zvakanaka. Ndobva ndaita saizvozvo, dhezibhomu ikagara pasi. Ndobva ndakurira ngavi dziya dzikaenda. Ndobva ndatanga manje kuswededza madhongi aya. Madhongi anenge aripo ari pasaidhi ipapo padhuze zvokuti kana uchikuza
naiwo anokwanisa kudhonzawo ngoro but anenge asingadhonzi cause maketani aya anenge ari pamusoro. Saka ngavi ndo dzakaita izvozvo. Ndobva ndasunga madhongo angu zvakanaka, ndasunga mombe iya zvakanaka, ndobva ndanotora Juveti imwe yataifuga so asi angatoenda asi nderawo ndobva ndarikanda pamusoro pemombe, ndobva ndakuza madhongi ndikabuda. Vana vakazondiwana ndisipo, mukomana wemumba achibva kwanga achibva naye nengoro akawana ndisipo, inini ndatoenda. Saka ndaiti ndikaona munhu andikozi ndiye ndichifamba parodi, ndikaona munhu achiuya ozanga ari masikati kuma 10 to 11, ndikaona munhu achiuya uko ndofukidza ngoro mombe iyaya neJuveti ndogara pamusoro payo so ndongogara so pamusoro pemusoro wayo inge yakavata so kuti isasimudze musoro. Munhu akadarika ndoivhura ndokuza, ndiye ndakavhura chete musoro wayo but uku kwese inenge yakavhagwa neJuveti. Saka pakuzonosvika kumunhu andakatengesera Joshua ndakasangana nevakomana vana veikoko vachindigamuchira kudhuze nekumaKariba kuUdeni. Tikatora rodhi vakasora kuti rodhi yavauya nayo iyi hatisviki zvakanaka kumba kozi kune rwizi mukati. Joshua hatina kuzosvika kumusha kwacho, takazofa taisiya panext. Juveti mamabvisa? Juveti ndakanguwa ivo vangazovhunzika kuti Juveti chii inyaya yei, kozi Juveti ndichisangana navo ndangorivhura chete ndikasiya. Tava uko kwakusina vanhu vandofungidzira kuti tisangasangane navo vangazive kuti mombe ndiri kufamba sei. Saka takanosvika panext tikasiya mombe iya. Kuisiya kwangu ndopa ndakawana kuti kune vamwe vanhu vari kubva kumusha vauya kuzotenga mabagu. Ndopa ndakaona ndangosorawo zvangu but ndikati kuti kuzungaitei kuzi mombe ndedzangu, kuti baba pavachazouya kudidi dzedzabereka zvimwe zvawanda kana kuti neniwo ndiye ndaita ndarespekta. Vanhu vaya vakaona ivo ndo vakazotaura kuti mukomana tamuona ane mombe ukaya akatengesa so. Baba vakatanga kubvunza nenzira dzavo. Asi uku mombe yanga yasvikayo? Mombe yanga yatosvika kundatengesa. Vakatanga kukonfirma nenzira dzavo. Ndipo pakatanga kubuda zvinhu zvose zvakawanda. Vamwe vakomana vepanext vaizoona zvimwe zvandaiita nemadyero andaita mari kuti chichi. Ndipo vakatanga kutaura kuti isusu tiri kumuona achididi. Ndobva vanditrap vakati enda kuGweru, ndasiya mushonga negrosari renyu. Ndobva ndaenda kuGweru. Ndopa ndakasvikira pamaoko aSergeant Kahlamba wemukoba 13. Makasangana sei maenda kunotsvaga kunotora grosari? Nhamba dzandakapiwa dzadziri dzake. Zuva rakavira ndiri paOK ndakamirira munhu yeye, asi akazonosvika hangu pakutoti zara. Tikaenda kuRurari ndikasvika ndikaramba ndikati hapana chakaitika. Asi papato vane mafotos, mumwe akanditora mafotos ndakasungirira sola pangoro. Ndakateya zuva ndiri kumashopu ikoko nezispeaker pangoro. Zvazviri zvenyu futi? Masola anga ari ababa. Nemapatiri. Zvaona bhaya? Masola nemapatiri anga atowana bhaya pamashopa. Asi aya ndandichiridza anga asati awana bhaya. Asi mamwe anga atowana mabhaya ipapo pamashopa. Asi vasingazivi futi naivo kuti chii chiri kuitika. Ozini ndamboenda kuSouth ndikadzoka futi kumba. Saka vaiziva ini ndaivaudza kuti ndezwa nguzi ino ndakabva chii. Ndozvandaita. Saka pamakasangana naSergeant apa mamira zuva rese mukuona munhu asvike yakana ndakapinda paHonda Fit tikaenda paRurari. But ivo vakasvika vachitichi?
vakati zvinhu zvako zviriko kumba ndazvisiya kumba hande tonotora ndobva takuperekedza tanokusiya kumberi kukwira wendi. Saka vakabva neni paokei papa vakananga neni parurara pachurch office. Ndopandakasvika ndikaona mafotozi vakutondiudza kuti baba vako vari kuchema zvinhu zvavo chichi, ndikaramba ndikati hapana. Hazveshuwa ndakaramba pakusvika pakupindura wese musi wewe futi ndakati hakwa mwira kani mari yeku because ndakazosvika pakubvunza baba vangu kuti zvinhu zvikawanikwa uko zviri ikoko tichadii kubva ipapo. Vakakumbuka nazvo kuti mwana wangu akuda kudii kuti apa tini handina kuzvinzwisisa ipapo kuti chiro vakakumbuka kozi inini ndanda kutoti ngazvifanane kozi zvinhu zvatodhakwa. Zveshuwa ndakaramba kusvika ndanovata kuna sisi kumukopa 10. Handina kuvata kuchurch office, ndakanovata kuna sisi kuchinzi makuseni tomuka tichienda nemapurisa futi kumusha. Zvakaramba futi kuti tiende makuseni kumusha kozi sisi naivo vanga vatopindira kuti ko chii chava kuitika, then zvinhu izvi zvikawanikwa muchaita sei, naivo vachiziva vachihlira kuti maybe vanhu vacho hameno chii chichaitika. Vakakumbira ruregerero. Zveshuwa baba vakanzwisisa. Handina kuzoenda nemapurisa kumusha, ndakazoenda ndoga. Mari yandakapiwa kuti ndikwire nayo bhazi ndichidzokera musha nditenge futi grocery pichana kunoenda nayo kumba, ndanodarika futi padhuze nepolice camp ipo paya ndikaenda pamabox store aripo apo, ndikasvika ndikatenga ma8 PM 2 ndanopinda mubhazi ne2 liters yeSprite ndikafamba ndichimwa ndichienda kumba. Ndichiendosvika kumba handina kunosvikira pamba, ndakanosvikira pandakatengesa masola kuti ndinzwisise kuti naivo vahwa here kuti mukomana abreya. Ndakaona naivo vachingofarawo vasingaziva, handina zvavandakavaudza. Ndikasvikawo ndikakondinda, ndopandakakwereta futi grocery yekuenda nayo kumba kozi papari pamashopu. Saka ivo vanga vasingandihliri kundikwereta kozi ndaibhadhara. Uye futi inini ndanisingaoni kuti iko kugara ndine zvikwereti ndo zvinoita kuti ndigare ndiri papressure kuti ndigoita zvinhu zvakadhakwa. Izvi ndakazozviona ndamukati. Saka ndadaro ndakabva ndatora grocery riya ndikabva ndaenda kumba. Ndinosvika kumba papachiri nevana chete, mukadzi achiri kuna baba kuna mama. Baba vakatanga kusanzwisisa kuti chii chiri kuitika kozi mapurisa angandiudza kuti inini ndosvika ndichitora mapictures ezvinhu zvose ndovasendera. Handina kuzozviita izvozvo, ndaingoti foni yakawira mumvura. Saka hazvina mapicture haaiti kuti nditore. Zvinhu zvangu zvazviri zvekungonyepa nguva yakawanda. Vakasanzwisisa ndobva vatumira sekuru vangu kuna sekuru vangu kuti vagogo muNebaut uye ndiSobhuku. Ndobva vamutumira kuti auye kumba vatarise kuti chii chiri kuitika. Shuwa akauya ndikangomuratidza zvishoma. Ndikati mama mabhatiri anorema ari pamba, ari pabedroom yangu. Uye iye anga ari munhu asingashanyi. Uye nini panguva iyoyo mweya wanga wakandigara wanga ndofunga naye anga achizoona kuti munhu uyu sei achingoti zvimwe zviri kubedroom kuti andionese kuti ndisimuke anoona ega zvazisingaiti sasekuru. Haana kuzoenda ega. Akabva adzokera aona izvozvo. Naye semunhu mukuru ndofunga akazonotaura zvaaona. Vakazonouya vari 5 maNebaut. Papa ne2 vamwe vanga vakapfeka mauniform.
ini ndakazovaona ndiri panze manje kuzi ndandabuda makuseni ndikangofamba ndichienda mumanext doors. Pandakazodzoka kwakakwirira kwedu neuko kwakakwirira kwakavakiko pakati pane rwizi. Saka ndiri uko kwerwizi ndakaona kumba kuti kwakazara vanhu, ndobva ndati reka ndivande zoni vanhu vaya vandivoona mani, ini ndichigara pasi ivo vatondiona. Saka pandakagara pasi ivo vabva vaita senge vakutoenda, zveshuwa vakabuda vakaenda, nini ndikati vanhu vaenda ndikandinotevera. Pandakasvika mudzimai anga atodzoka. Pandakasvika ndichingonogara pasi achindigadzirira tii, achibuda achienda kukicheni achidzoka. Pakubuda kwake achinotora tii kuti adzoke andipakurire, ndopakati ava vadzoka. Ndopandakasimuka ndikanogara pavhuranda. Saka pamberi pevhuranda papane lawn ine muti wemagake uya. Ndopandakangoti ndichingobuda pabedroom ndobva ndichida kuona kuti vanhu vari kuuya sei, ndobva ndanotema muchero wegake 1 ndobva ndanogara pavhuranda. Ndaona kuti kune umwe ari kuuya nekuseri, kune umwe ari kuuya neuko, nemumwe ari kuuya neuko, ndobva ndanogara pavhuranda. Saka ndaishandisa banga rangu tichida, ndobva ndavhura gake rere, ndobva ndarimenya ndarisa sauti pichana. Ndingopedza kurisa sauti ndichidzosera banga muhomwe, ivo vachisvika vachipinda, so vachimira pamberi pevhuranda panoperera vhuranda. Sekuru vachitaura kuti tauya muzukuru, panhau dziya dzemapicture akati uchasenda uko hauna kusenda, saka kwaitiwe kuzokutora. Iwe wakatonzwika kuti zvinhu zvakati kozi sekuru vanga vatofamba vakakonfema vakahwa kuti zvakafamba sei. Saka vanga vatonyora zvimwe zvinhu zveshuwa zvinhu zvavaitaura ndaizoona kuti zveshuwa vanhu vakutofamba nemo. Inini ndikabva ndazudza kuti ko ava ndivanani, ndiani wekwedu inini angandimise kuita zvandiri kuita. Ndakabva ndasimuka, ivo vakashedza umwe anonzi Kepiko, vakati Kepiko ndiye mupurisa munebhati anga akapfeka uniform yemapurisa. Saka akauya kwandiri, inini ndakabva ndamudzenga ndikananga wandoziva umwe munebhati ainzi Dhuve, so ndakabva ndasvika ndikamutsikiza achinzenga achienda uko, inini ndichibuda pavari ndichimhanya ndichienda. Sekuru vachimhanya naivo vachiti haiwa muzukuru usatize mani, mira ti hapana chinhu, kungonotaurirana tongo. Ndikabva ndarimhanya ndikanobuda naivo vakanobuda vakaenda, ndobva ndadzoka. Kuzosungwa kwandakazoitwa kwakatora nguva, kozi vaizama naivo kuti vandibate asi zvakaramba, asi nenyaya yekuti unenge wakatopara mhosva unozobatwa chete kozi. Saka ndakazoramba ndichingotiza mapurisa. Mudzimai akaenda kutauni kuti anotora zvinhu, inini kuchifanira kuti ndinomugamuchira bus stop ndorega ndotumira mukomana mombe, inini ndozotevera zvangu ndichifambira kure. Ndikaona kuti vari kufamba nemapurisa ndichasviki kwavari, ndaunorarama musango. Saka ndakazoti ndafamba pavana vangu wenumber 2 mai vake ndivo vakazonitumira mari iyoyo ndichinoitora kumukuru, ndopandakasungwa ndiri pamukuru. Ndasungwa ndikanogara rimandi. Mai vangu vanga vasingazivi kuti ndoba mombe, ivo vaiziva kuti mwana wavo anochera uye anongoita zvekuvhima, ndozvavaiziva. Saka ndasungwa vakarwadziwa zvisingaiti, ndikakumbira kubhadharirwa bheu, kozi ndakanzi mukati ndofanirwa kubhadhara 150 yebheu, yanga iri 15,000 bond panguva iyayo, asi yenzi 150. Saka ndadzoka ndagara panapa mwedzi ndichidzokera, ndovakandibvunza kuti ko takati ubhadhare mari yebheu
chichi akaitika ndikati handina mari kwazi kunokwanisa kubvisa mari ndikati 50 zveshuwa mai vakamhanya vakandibudisira bheo ndikabuda. Trial yangu ikazosimuka musi wa21 November ndopandakatongwa. Apa ndapinda mukati munomu kune mazatoka mukati mumasero tichiita muchitaura mazato tichididi. Zvimwe zvinhu zvandaitaura ndisingazivi kuti ndiri kungonyepawo ini ndichindi ndiri kungowedzera chiisauti panhau dzangu kozi pamwe pacho waiona kuti mukati umu vasungwa takasiyana, takasungirirwa mhosva dzakasiyana. Vamwe vakuru kwatiri, vamwe vadiki kwatiri. Saka unonge uchiwa pakutaura nyaya yako kune zvimwe zvinhu zvinonyadzisa zvokuti unohwa kuti munhu apa vakundiseka. Vamwe vachibvunza vanenge varipo vanenge vachikubvunzawo kuti saka manje iko zvino iwe pakutengesa mombe dzawakaita unei? Wawanikwa iwe hauna, ndopaunozofa ungoisawo nhema dzako ngoti ndinadzo zvokuti ndichibuda panapa ndachengetesa chinhu zvimwe zvinhu. Inini ipapo ndandisingazivi kuti ndiri kutopara, ndiri kutozviwedzeredza kutsamwa kuna baba vangu. Saka pakuzonzi trial yangu yakusumuka kuti nditongwe, ndakabuda nebheo ndichienda kukoti ndichinomakisa. Saka koti vaisvika vachibvunza kuti ko dzimwe mombe dziripi? Saka ndaiti dziri musango dziri kuda kutsvagiwa. Nenyaya yekuti isu taigara mumaploti. Saka kuti nditi dziri musango, mukomana ndewekugokwe, mukomana aishanda enzi Lighton Mpofu. Anga ndewa 2005. Saka sango rimwe anga asingazivi zvakanaka. Nenzira dzakakubva kumombe kulewa gweruka anga asingazivi, so kune dzimwe dzanga dziri nyuwani dzaienda dzichienda dzidzokera. Saka ndini ndaitsvaga kana ashayiwa kuti mombe ndazishayiwa padhuza kure kundini ndaitsvaga. Saka ndakangovanda nezvo zvokuti dziri musango. Vakasara vachitsvaga vakashayiwa. Ini ndikaramba ndichingoti dziri musango mombe. Zveshuwa ndikasvika pakutongwa nemombe 1 iwe nditi dziri musango. Asi nenyaya yekuti anenge ari mubereki wako anoramba achingounzura rudo achikuteverera achibvunza kuti mombe dzangu dziripi. Ndopandakatanga kusangana neRehab. Ndatotongwa. Ndopandakazopinda panapa ndikasangana nevakule vangu veRehab. Wakatanga naiwo kundionesa kuti iwewe taura nemubereki wako utaure chokwadi, kwete kunyepa kwose kwauri kuita. Ndopandakatanga kumuudza kuti zvakafamba so. Asi kunyepa kwangu kuya kuti chero nanhasi ndingoti pasi nenhema. Nekuti nanhasi kuti baba vangu chaiko zvimwe zvacho zvinhu hongu vari kubhilivha kuti vakazviona. Asi zvavasina kuona havasi kunyatsonzwisisa zvakanaka kuti zveshuwa mukomana ari kurevesa. Asi inini ndiri kuti chokwadi changu chandakataura chakazoita kuti pamombe dziya 12 dzandaiti dziri musango pakazowanikwa imwe futi padhuze. Umwe anga asina kuiuraya yake, yanga isina kufa. Inini kwandiri vakandiudza kuti vachaiuraya but havana kuzoiuraya. Saka iyoyo yakazoonekwa. So pachokwadi rangu rakazobuda kuti zveshuwa munhu yanga achitaura chokwadi because pakazobuda zvimwe zvinhu zvandaitaura kuti apo kwanhingi ndasangana neRehab. Rehab ikanditaurira ndikataura chokwadi. Zveshuwa vaitaura vobva vaenda vanorecover. Zvandiye ndataura kuti zviripo zvakafamba so vonorecover. Pamwe pacho vonosvika vonzi hakuna, takauraya. Umwe wacho aigara dzigogodera, naiye munhu imbavha yakakura, naye akaramba akati izvozvo handizivi. Asi pamberi apa akazovhuma anzwisisa kuti munhu haasi kuda kundisungisa but ari kuda zvinhu zvake chokwadi nekuregerera mwana wake. Vakazotaura zvavo kuti takauraya mombe dzacho, vakazovhuma. Asi kuti vabudise madhongi akatotengeswa futi kure.
havana ndipo ipapo futi panoita kuti mubereki wangu chero wakandiregerera zvangu but zvinhu izvozvo havana kuzozviwana. But ndakazotaura svika tasvika pakuti ndihomuona baba vangu achiuya panapa, ndikakumbira ruregerero. Akati ndakuregerera, kwasara kuti iwe uchizviregererawo. Saka kuzviregerera kwacho ndiko kwandiri kuramba ndichingoita futi ipapa, ndichitendawo nemi mauya kudai kuti ndibudise kuti neniwo ndakatozviregerera, kozi ndakatoona kuti zvandakaita zvakaipa, uye ndichikumbira ruregerero kunharaunda. Nharaunda yangu ndaigara nayo zvakanaka, but isingazivi kuti ndiri munhu anonyepa. Ndikavatengesera zvinhu zvisiri zvangu, vakasvika pakutoregwa zvinhu izvozvo. Saka vanhu vanongoti munhu weye akashata zvisingaiti. Vanhu vanongohlira futi kuti ndikasvika ndichazotanga kuvabira. Asi ndiri kuti inini ndava munhu anonamata, munhu anoziva kuti ukachiora mutemo uri mubhaibheri ndio mutemo futi urimo mukati medu mukurarama munyika yedu. Kuba, kuuraya, kuita zvose zvakaipa zvakanyogwa mubhaibheri kwakaipa. Tiri kutozviona tiri panapa tichidzidzisiwa nevatungamiriri vedu. Saka ndezvipi zvimwe zvamadzidza sofa kubva kuvatungamiriri, mabasa emaoko amuchanoita kumba uko, mudzidzi achabira vamwe mombe dzavo, vanobira baba mombe dzavo, kana kutengesera vamwe mombe dzakabiwa. Ndezvipi zvimwe zvamuchanoita zvamuri kudzidza panapa kuburikidza nana sekuru nana gogo veri yavo? Ndakatanga kudzidzawo zvekuruka zvigubhu, kuruka mameti, kugadzira mameti tauziva, nezvimabhasiketi tauziva kuti zvogadzirwa sei, kugadzira mafensa, kuruka maneti nemaoko kwete nemushini, taakuziva kuti zvinogadzirwa sei. Zvimwe zvese zvichiitiwa nevamwe vedu takatarisa. Kana newewo fungwa njere dzako dzichishanda zvakanaka, uchiona, unongoona basa remaoko kuti roitwa sei, ungozamawo newewo wotoona kuti hawo chinhu ichi ndogona kuchiita ndokasoso. Nekuvumba, takuziva kuvumba zvinhu zvakanaka. Kudzidza, chikoro chiripo mukati, tinodzidza. Magrade 1 aripo, zvichindira kuti iwewe unoda kutangira papi. Makanotangira papi? Inini handina kuzoda kuzokuenda kuchikoro. Inini ndakatoda kudzidza chete zvekudrive. Ndakawana munhu anondiverengesa bhuku redriving. Saka ndaakuziva iko kudriva ndoziva zvangu zvekuti ndandisingazivi kuti ndikanodzidza zvangu kuti nditore license ndodzidza sei, ndofamba sei. Saka ndakatozviziva izvozvo. Saka ndichibuda panapa hongu ndikashayiwe zvangu pekutangira, asi mabasa emaoko taakutoziva, nokuti tinokumbira ruregerero kune mubereki wangu nemunharaunda. Kozi ndikakumbira ruregerero naye akandiregerera, ndopandichawana rubetsero kuti ndiwane pekutangira. Asi munovavimbizera kuti pamunoenda kunze uko hamuchanoba mombe dzababa, nyangwe makumbira ruregerero muri kurevesa here? Ndiri kutosora zvakandakaita zvekuti everyday ndogara ndichingozvisora izvozvo. Uye ndakaona kuti inini ndinofanirwa, baba vangu vakura, izvezvi chero wakati vari kuda kutengesa mombe, ndini ndofanirwa kuvamisa kuti hamusatengese mombe, rekaiti mhanya ndakashanda kwanhingi, kana kuti ndiri kushanda panzvimbo yakati, ndine mari yangu kubhengi, ndongomubetsera kozi mombe chinhu chakakosha. Kurima, kukama mukaka, mupfudze, zvakawanda zviri kubuda pamombe, zvakawanda. Saka iko zvino muri kugara sei panapa? Muri kudya zvakanaka here? Mukurara pakanaka here? Inguva yekunaya kai? Zvichida pamwe mukutorara magumbezi akatota anenge anyikwa nana gogo nana sekuru. Tiri kugara zvakanaka. Chatingacheme nacho chete kuwanda kwedu. Takawandisa. Zvokuti pakugara kwedu tiri kugara takamanikana. Takawandisa. Mwari utoya kafuti vachiba mombe dzana baba?
vari kuuya naivo vachadzidza. Asi kumakore atiri tapika chaiko, gore chaiko uri mujere chaiko, kana uri munhu ari normal unenge watori fomu. Unenge wakatori fomu. Saka mashoko enyu ekupedzisira vari kuuya havo, ndiri kungovachemerawo zvangu kuti mutongo hongu tiri kuona, asi makore ngaasanyanya. Makore ngaasanyanye tiri mujeri. Tinokumbira chete, inini chandinokumbirisa ndechekuti mondikumbirira ruregerero kunyika uko, kuti hachazipamhi zvekuba mombe. Ndokumbira pekutangira ndichibuda kuna baba vangu. Ndinokumbira ruregerero zikurusa, nekunharaunda ndinokumbira ruregerero zikurusa kuti handichazipamhi, naivo vachaona kuti ndiri mwana wavo wakanaka. Saka kunana sekuru nana gogo kana kuti kuZPCS yese zvamunokumbira imimi makuda kunobuda yese zvomasara ne2 years makuda kunobuda zvamukafunga kuti pane zvezvo zvandiri kudzidza izvi ndazwa mabasa emaoko amuri kuita muno, muri kugadzira zviumbwa, muri kugadzira mametsi, zvamukakumbire kuti zvichida kuti tisazowanike zvakare tichiwandisa tichidzoka kuno, zvamungade imimi kuti mubatsirwe nazvo mastartups kuti munozvishandira makunzoko ndezvipi? KuZPCS tinokumbira kuti tikwanise kuti nesuwo tabuda panze apa, izvo zvatanga tichiita panapa zvemaoko tinogona futi kuzviita, vangotibata maoko edu taapanze ikoko, nekuwana zvinhu zviya zvatachidi, kuti tingowana zvinhu zviya zvatatichishandisa kuti tiwane pekutangira. Kana ariwo machira iwawo atatichigadzira nawo mameti, tokwanisa kumawana. Ndangobuda sanhasi, mangwana ndokwanisa kumawana, kana kuti kuswera mangwana ndokwanisa kuwana zvinhu zviya zvandanichiita, ndongoita ndototangira ipapo. Ndikangoita zvinhu zvandie ndaita ipapa, kozi ndiri panapa ndikaita zvandie ndaita, chikaonekwa kana pauya family week panapa, pauya hama dzedu, vakaona vanochiva chinhu vongoti ichi chinhu chakanaka, imari, votaura navo, ndobuda nenewo ndine mari yangu, vari kutibetsera, ndo zvatiri kuita izvozvo. Saka mari yacho pane zvamatenga here sofa? Pane zvatengewa nevanhu, ivo vanochengetera mari zvedu, zvichienderana nekuti tiri kuwana sei zvinhu zvokuti tigadzire nemaoko edu. Saka tinokumbirisa kuti nesuwo tabuda panapa tongowanawo kubatiwa maoko edu, towana zvatichiita ipapo apa tongozviita. Tinotenda mukoma Mutulisi, tine shure yekuti kana nharaunda kana baba vachiona programu inoyi vanokuregerai, bozi mataura muchirevesa enda mucharambe mhosva yenyu kungobvuma kuti aiwa inini chokwadi baba ndaimboramba zvangu, asi mombe 12 dzedze hakuna kusangoko, hakuna chinhu ndakadzitengesa. Izvozvo ndakatovatauririra zvese, vakafamba pavakafamba vachitsvaga zveshuwa, vakawana zveshuwa munhu uya akatengesa hapo akashaya. Asi chandinokumbirisa zikurusa ndechekuti chero nemiwo pamberi apo, panze apo, muvaudze kuti hai, pamberi nemutemo tose ngatichengetei mutemo, ndokuti tigare zvakanaka, sachore mutemo. Hanzi namukoma Mutulisi panze apo, nekuda kwekuti mujeri hapana anoapply kuti ini ndouya ikoko, kana kuti inini ndikapedza zvandiri kuita ndichauya hangu kuzogara kujeri 9 years. Asi hanzi mhosva muri kupara, hamusati mabatwa chete, ngatichingochengetedzei mutemo kuitira kuti ugare uri safe. Asi chikumbiro chavo chikuru ndechekuti baba vanuve, kana muri kuona programu inoyi, ininiwo semwanasikana wenyu ndakutongokumbirawo zvakare ndichitutsira pamashoko aiswa namukoma Mutulisi kuti aiwa, pandichauya kumba ikoko kana kuti pandichadzoka
ndinokumbira mundibate ose mwana wenyu mundiregerere pane zvandakakutadzirai kunyange zvinhu zvakaparadzika asi zvasara izvozvo ndichakwanisa kuzvichengetedza nekuda kwokuti ndinenge ndakukwanisa kuita mabasa emaoko andiri kuita ndiri pano ende vaclassify vakati aiwa kunoko hatikuti kujeri asi icollege kana nguva ichinge yangokwana tagraduata nguva yedu 2 years dzasara idzi munondiona ndichidzoka kumusha ndiine zvandakabata nharaunda hanzi musanditye kunyange ndikazoya ndichitengesa mabhegi handina kumaba asi ababa asi ndinenge ndakugadzirawo zvinhu zvangu sekudzidziswa kwatiri kuita tiri pano pawawa medium prison tiri kuno kuMidlands kwatati aiwa regai timboshanyira hama neshamwari tiri pachirongwa turning point from prison to progress ndidzodzi dzimwe progress yatichazoteera kuti makambotiudza musi wa19 November 2025 mukati ndichazonochinja ichi neichi neichi munharaunda tiratidzei mabhegi amasona tiratidzei zvimeti zvamakugadzira mabuda mukati meusungwa zita ndinonzi Elizabeth Nyaguyotiti Chisarai Komori yeZimbabwe tinokumbira mumwe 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 mukana